Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndepi mukuita si tadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo. Aiwa zviri kupisa tokupa timu yangu. Pasachapinda pane zviri kupisa vanhasi mangoba yochi banja subscribe so that amusare pane zvike zvichiitika zviri kupisa na skimbo anditi. Sachatopinda munyedu yanhasi. Nawe ndiye panapa chakuigira mabhero akachipa mabhero akanaka anditi. Saka mabhero anomuona chi ari kubuda pa screen penyu. Saka muchingomana munongobata chi baba vimba ipa namba dziri kubuda apa. Kune type yese mabhero amukuona pa screen penyu, majini, masketi, matop, madress, zvese zvamuri kuda. Akada kutaura choko nosvika mangwana. Ine mutengo kaderera. Saka nawe uri panapa chi bate bavimba namba dzawo totsora pa screen penyu. Mamwe mabhero aripo nemapress awo ndamukuona pa screen penyu anditi. Thank you. Hey, como ela conseguiu a doce de algo simulou da China. Vamos que bem campo. Após ver, ele quer dizer do Brasil. Tumelo is walking in. Tumelo is possible. Tumelo is possible. Aida se atenda dia, parece aida. Tumelo pose bomba na tumelo. Aiwa tumelo chede hapo. Tumelo nana chai akapfeka zvake zvechiblawa izvo. Hapana java. Akongo tikada kudzana naye. Aiwa angatoda kutambira. Amawe panapo. Mashita. Regaindidetse arutaura akamira brother ya Genius. Noti Kadungure. Arutaura lese kasinyarari. Noti Kadungure. Arutaura akamira brother ya Genius. Timombere moka chuya. Boy, it's a group of guys. Possible. Oh. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.